tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri paHammond Farm Mazowe, uko kwaitika chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinoshamisa zvikuru. Vana vemhuri imwe chete, vakomana kana vakuroora, rufu rurikubva rwatarisana navo. Ndonhauya tiinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Inini ndinonzi Alice Chikwetu. Tiri panhamo yaTinashi yaTalent Jeke. Mwana uyu mwana wasisi wangu, zviro kuti mwana wangu inini. Saka kurwara kwaTalent Jeke kuri kutirwadza nekuda kwekuti firo yacho iri kunyanyisa kurwadza nekuti haasiri wekutanga achifa firo iyoyi. Tine mumwe anonzi Tinashe Jeke akashaya futi makore atipfuure akangoda kuteedzana zvina 2 years kana 3 years, asi murwariro wavaingoita urwariro hwakangofanana yongoti mwana anongotanga kurwara, ongorwara achizvimba makumbo kuzopedzisira mwana asisaenda kuout. Saka zvinhu zviri kutinetsa kuti shungurudza zvisingaite tiri pamusha pano paMazowe panonzi paHammond Farm. Saka zviri kuitika ipapa zvakachamidza vanhu vazhinji zvakanyanyisa, kuti vanhu vazhinji vari kushamisika kuti urwere hwai, ifiro hwai yakadaiso pamusha mumwe chete, chirwere chimwe chete. Ende second born yemumusha umu waJeki ndo yakashaya inzi Tinashe makore atipfuurei. Iyi yathird born mukomana futi. But chinhu chiri kushamisa ndechekuti mwana uyu kana paanongoti awana musikana wekuti afambidzane naye, pari kuuya urwere hwakakura kudaiso hwekuti vanongozvimba, mwana ototanga kutorwara. Tinashe akasiya futi musikana waangatwa kuda kunobvisira kuri kuroora. Talent zvekare asiya futi musikana waari kuda kutoti tanga takutoita sepatiwa nemuroora, asi amusiya. Saka zviri kutinetsa kuti wai vana vachingoti pavanoda kunoti vanoti takuda kunovaka dzimba dzedu ndo pavari kubatwa neurwere humwe chete. Saka tiri kukachamadzika kuti zviri kumbofamba sei. Imi muri chii chemufi? Inini ndiri mai vemufi. Ndimakamutumbura chaicho here kana? Ndiri munin'ina wamai vacho. Makore mangani? Talent anga ane 19 years. Akafa pekutanga akafa apa chii? Anga ane 24 years. Kwakasiyana nemakore mangani kufa kwawo? Kufa kwawo kwakangosiyana maybe tongoti gore netuma month. Saka zvina mwaka wakarebesa pakushaya kwavo. Totanga tichiti nematambudziko baba. Akaonekwa baba wangu. Chii chakaitika? Ina handina zvakawanda zvandingataure nekurwara kwakaita mumwana wangu. Nokuti ndaitoshungurudzikawo ndichitsvaga kuti chii chakaitika kuti zviwanike kuti mwana uyu airwarei. Takaenda kuzvipatara kwese vakanotorwa zvese zvaifanira kunge zvichiitika pakurapwa kwemunhu, asi hapana chakambobuda kusvika mwana ashaye. Saka toti chivanhu ichi? Ndiri kuona kwangu zvingangova zviri izvo zvechivanhu. Makamboedza here kufamba kuchivanhu kwacho kuti muone kuti chii chiri kutora nzvimbo? Ndakamboedza kufamba asi hapana chaibuda semafambiro andaita kuchipatara nemwana achiti anotorwa maexp. Saka mwana wokutanga paakashayika makafamba here? Mwana wokutanga hatina kunyanya takafamba nezvechivanhu, taifamba nechipatara zvikaenda futi same story, nenyaya yekutoti akaenda unotorwa masikani hapana chaibuda. Kuzosvikira uyo wechituwa wachiona futika isame story, zvirwere zvakafanana zvavana vangu isame. Imi hamuna mishonga yamakambobata? Ina handina chandinacho, ndinopika pamberi paMwari. Waenda ndichibvunza nekuti vabereki munenge muri vaviri, amai nababa. Saka teida kunzwa kuti kumativi ese kuti kwakachena here kana kuti pane pasina kumira zvakaita sei?
zvakanaka. Kana zviri izvozvo semafungiro anoita vanhu vachitaura mashoko iyayo, inini dai paine munhu anoziva chokwadi chiri mukati mepfungwa dzangu nezviri mukati memwoyo wangu nemunyama mangu kuti ndakabatei kana kuti ndakaitei. Aiwa, tinotenda. Makadi henyu muri yeZimbabwe. Inini ndonzi Nyasha Jack, ndogara panapa Harmony Farm. Talendi ashayo ihanzvadzi yangu. Urwere hwatalendi hwatishamisa. Talendi akatanga kurwara kubva muna Mei kusvika tisvike pari nhasi. Ndakafonerwa ndiri kubasa kwemurume wangu. Zvichinzi uya hanzvadzi yako yarwara. Ndakangofunga kuti kurwarawo kumwe kwemafanisi. Zveshuwa ndakakwira ndakauya kumba. Ndakasvika kumba ndakaona hanzvadzi yangu yakarara zvikanzi sisi ndarwara. Ndakati chii nhai mwana wamai? Zvikanzi ndarwara. Chakandinetsa pahanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu yainzwa mudumbu. Yainzwa mudumbu kudaro aita kaenda kutoilet. Paanopedza kuchaya aitanga kubleed. Aibuda ropa rakawanda zvisingaite talent. Paakapedza kuchaya, paakamira kubleed. Akabva atanga kuzvimba dumbu. Kubva mudumbu muno muzvichidzika kusvika kumakumbo. Then takaenda kuchipatara. Taenda kuchipatara zvikanzi endai naye kuskani. Vataenda kuskani, skana haina zvayakaona. Zvikanzi chiendai kuX-ray. Taenda kuX-ray, X-ray haina zvayakaona. Ndobva apiwa mubhedha kuchipatara. Ngeti mbogara naye kuno timbotichira sechiona kuti chii chiri kuitika. Tine matesti mamwe atira kumuita. Akaitwa matesti akawanda talent hapana zvakawanika. Kusvika abudiswe muchipatara tadzoka naye kumba. Takafamba kumaprofita, mudzin'anga, vamwe vaiva vachitwa mushonga chimboitai izvi. Zvakaramba. Asi chikunyanya kundishamisa inini pari nhasi ndechekuti talent, urwere hwatalent hauna kusiyana newemukoma wake Tinashe wandaisira inini akafa 2022. Urwere hwavo hwakangofanana. Saka zvinhu zviri kutishamisa zvatoshaizwa kuti zviri kumbofamba sei. Isusu mumhuri medu takazvarwa 3-4. So far tasara 3-2. Saka zvinhu zviri kutotinetsa. Pandiri panapa ndiri kutotya. Handichaziva kuti pamwe ari kutera mashure matalent dini here kana kuti mukoma wake. Ima munombofambo here sevanhu? Kufamba takafamba. Pana muri kuudzwa here? Zvatiri kuudzwa zvacho hazisi kumbonyatsobatika sezvo vanhu takaenda kumaprofita yanenge achingoti njenga yachiti imhosva kuti tikunangire munhu kuti ndinhingi. Asi ndiwo ukama. Vanenge vachiti ukama aripo. Nevemuno munharaunda matigere varimo futi. Saka chikumbiro changu mhuri yeZimbabwe taikumbirawo kubatsirwawo semhuri. Mutibatsirewo tisati taparara, tisati tapera. Icho chikumbiro chandiri kukumbirawo. Takafamba makawanda kusvika nhasi patiri pano patina kana chatinacho. Mari takaparadza mari dzakawanda tichifamba natalent. Hatina kana chatinacho pari zvino. Totokumbira rubatsiro kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe, mutibatsirewo. Kana kune anoziva, kune vanogona kurapa, vanogona kutibatsira kuti vatisunungure mhuri yedu isusu, vakavatibatsirewo. Makadini. Ini ndinoitwawo Mesirori, ndinogara pano paHarmony Farm. Chiitiko chiri kuita pamba panonzi paJeke. Chiitiko chiri kutirwadza zvikuru nekuti vana vari kungofa ende maages acho anorwadza. Mwana paanotanga kuti ane musikana ndo nguva dzaanoparara idzodzo. Paanongotanga kuti zvino zvakufambidzana nemusikana hazvimboite mazuva mwana iye anobva atoparara. Vavakomana 2 vatoparara. Takatanga naTinashe hazvina kana nguva. Zviri kutishamisa nekuti pano paHarmony ukangonzwa kuti kune rufu kwaJeke, ukangonzwa kuti kune rufu kwaJeke, imba iyi zviri kutishamisa zvikuru kuti imba iyi yakanyanyoitei kuti vana havakuri, havabatiwo vazukuru. Kunze kwekuzvimba makumbo, chii chimwe chinenge chiitika kumuva? Vana vanongozvimba makumbo ndofiro yavo kutangira muwest zvichidzika kutsoka kuno kunenge kuri right. Toti pane chavanenge vadyiswa here?
handizozive zvangu asi rwariro yacho iyi hakuti tiiti yaMwari ka zvakutotinetsa isu. Makadii mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndoitwa Douglas Hondo. Ndinogara kuno kumazuva eCitrus Estate paAmoni. Ndinokachamitseke nekurwara kwakaitwa nevanin'ina vangu vairi pano pamazuva eCitrus paAmoni. Talent Jeke watakaunganira pano nhasi. Mukomana uyu akatanga kurwara achitaura achiti ndirikunzwa mudumbu, asi mudumbu umu takamboti fambei naye kuenda kuchipatara. Kwakabuda zvizhinji zvichinzi ane tsvina yakabhuloka mudumbu iri kukanganisa kuti iye akwanise kurasa tsvina kuzvichimbuzi. Zvadaro takaita ma-x-ray scan, takambofambawo muchivanhu, takambofambawo muchiprofita. Zvadaro hapana kana chakambochinja. Akazoti mudumbu hamucharwadzi, takutoti munhu aita zvakanaka. Takazodza mukomana akuti no ndakuti kana ndakunorasa tsvina iyi ndobuditsa ropa. Ndobva taona kuti todini munhu, ndobva tambofamba futi zvakare mumaprofita muchiwanhu tifunga tingabatsirike muchipatara imomo. Aigona kutopiwa mubhedha otodzoka kumba mushure memazuva 6 kana 7, but hatina kuona kana machanges. Ndofunga zvemazuva apfuura takazotanga kuona talent akuzvimba kumakumbo. Apo ndopa takakachamedzika nazvo kuti sei iye ari kuzvimba makumbo chiricho futi chirwere chakauraya mukoma wake tinazvo. Ndokubva tambofamba tichibatsirwawo kwataibatsira. Pataitasira kuti zvavakuita nani, takatotaura tese takasiyana murayiro ndakuenda kubasa. Ndakazoshambudzika ndaona ndichatiro kubasa zvichinzi mukomana atisiya. Saka zvinhu zviri kutotinetsawo kuti tizive kuti chivanhu here kana kuti chirwere chaMwari. Handina zvangu zvizhinji zvandingati handimudzimai ndinayo. Muri ukama hwenyu uyu hwakanyatsomira sei? Inini ukama wangu nemukomana uyu inyaya yekuti ini ndakarirwa namai vake, vabereki vangu vashaika. Asi iwo mai vake namai vangu vakaneuka. Ndiri mwana akangochengetwa naiyo kusvika ndakura ndane mhuri yangu. Oho, aiwa tinotenda. Kuti zvinhu zviri kuitika pano pamushando kuva munhu wese ari kurwadziwa nekuda kwefiro iri kuitwa pamba pemwana wangu amai Talent. Ndofunga hakuna kuita makore akawanda apa takasiyiwa naTinashe. Apa hapana Talent, vana vari kufa vachiri vana vadiki stereki. Saka inyaya iri kushungurudza munhu wese. Ndofunga tichitarisa munzvimbo ino kana nzvimbo dzakatipoteredza kwese kwana Gende. Saka tanga tichikumbirawo kuti dai kwanga kune vamwewo vaine rubatsiro rwokuti vangatibatsirawo panhau iyi. Nokuti kuti muchiona zvichidayika inhau yekutotiwo vatoshungurudzika kuti mwana arwara nguva yakareba. Zvotodarika 8 months mwana achingotambura vafamba naye but zvakuona n'anga murapa achida. Saka vedu we kana anokwanisawo kuti vatiyambutsewo panhau iyi kana zvichikwanisika wane mukana kana kutoisvitsawo kana kuna bhozhongora chaiye toona kuti nyaya iyi ingagadziriswe sei kuti vasara vacho vakwanisewo kurarama. Ndakumbisawo chikumbiro chokwadi. Nyaya iyi iri kushungurudza vana kuti vana vaende vachiri vana vadiki. Apo ndo vana vachachengetawo vakuru vacho, saka vachazochengetwawo nani. Saka ndiri kukumbirawo inyaya iri kushungurudza munhu wese ari pano. Nyaya iyi dai zvichikwanisika vasara vacho vakwanisewo kurarama vaitewo mhuri dzavo. Ndicho chirongwa chatakupai. Ndofunga muri kuzvinzwa vanobatsira basa iro. Muri iri kuda rubatsiro. Tawana vanobatsira muchaona tichidzoka zvakare pano kuti muri iyi isunungurwe nekuti hazvinakidze kuti nhasi rufu mangwana rufu. Ndonhau yatanga tiinayo, asi senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga